shoko raMwari richitaura rinoramba richitsimbidzira pfungwa iyoyo. Tarisai zvinoitika pavarume ava. Vekutanga ndo vakanzi dinari, vakawirirana prize. Vechitu vakanzi ndichakupai. Zvandaona ini zvakafanira. Ende Bhaibheri haritiudzi kuti vakakomplaina. Bhaibheri haritauri vakangonzi guys, zvatichaita vakatoenda kubasa. Zvatichangoita panapa ndizvokuti ndichazoona imi kuti ndichakuitirai sei imi. Saka Bhaibheri zvarakataura manje. KumaKristu anobvisa chegumi akateya zvikomborero. Bhaibheri rakangoti ndichakuzarurirai masuo. Hamuchagamuchira zvikomborero zvamuchashaya. Kwakangonzi zvikomborero ndokupai. But zvikomborero hazvisi specified. Batai mani, batai apo. Saka munhu paanobvisa chegumi chake akateya mari, ari kuti Mwari ndakupai mari, ndipei imwe. Izvo Mwari amupa utano, izvo Mwari amupa mwana, izvo Mwari amupa upenyu hwakareba. But nekuti iye ane prescription, maKristu ari muchechi vanoudza Mwari mataipi yemakomborero yavanoda. But dzidzai kumalaborers akazodaidzwa kechi2, kechi3, kechi4. They never prescribed. They trusted God with the blessings he was going to bestow. Ndo chinonzi chiKristu, kuisa upenyu hwako mumaoko aMwari. Wati Mwari itai kuda kwenyu, ndiri munhu wenyu. Ndiri munhu wenyu. Saka mukadzidza pamusoro pevanhu ava, they did not tell the master, the household, kuti ndipei zvakati. Vakati aiwa zvamaita imi ndo zvakanaka. Mwari ari kutsvaga maKristu anoti kana chero zvaitika muupenyu hwavo, this is the Lord's doing and it's marvelous in our eyes. This is the Lord's doing. Saka namoverenga verse number 6. Inoti akabuda nenguva inenge ye11. Akawana vamwe vamire. Akati kwavari, makamirireiko pano zuva rose musingabati?